pamwendo kuti ndakumanya bani. Ana madzibaba tipire tinzo. Ndawena mfano kuba gitari mpenyu oyo ola uzopinda mawani manje. Okay, ghetto youth tinana 1 2 3 4 mfana wakabaka but nina nombo viranda ba gitari ra dembo laya ndiri kutaura chokwadi takapiwa gitari wangone mwana wangu so musaka wanduza sina basa ndiri stembeni. Okay mfana akatizira kupi atsu soja lafu ukasataura unoora chigunwe handisi kuziva kuti akaende pinini chigunwe chake chatora Zvikasaitwa ini zvingaitwani pamwendo muka tiudze kuti ari